Greetings muri Zimbabwe. Pana nyaya iri kupisa, nyaya yamai Mnangagwa achitaura pamusoro paMary Mubaiwa mwana wamukadzi waChiwenga. Nyaya iyi matangira yakatanga mushure mekunge mai Mnangagwa vafonerwa naSimba Chikanza achibvunza nyaya dzakafanana naidzodzo, asi mai havana kukwanisa kuti vanyatsozvipindura zvakati kwetsere chaizvo nekuti Simba Chikanza anganeka kutukirira kanga achiita mai Mnangagwa. Naizvozvo ndoda kuti muzvinzwire mega paphone call, pavideo call vachitaura vese, muchitovaona face to face vachitotaura vese ipapo. Ndoda kuti muzvinzwire mega kuti mai Mnangagwa vaitaura kuti chii pamusoro penyaya iyoyo. Ndikukunzwai mama, kuti unoda kungogadzirisawo nyika yedu, munoziva kuti chimiro zvakanaka mama. Nyaya iyi munomboiziva here? Makambozodiniwo nayo? Ini ndandichifunga kuti dai mukadai zvino vanhu vakatanga kuti zvino makapiwa awadi makazodi wautondituka kakuri kunitukire manje. Iwo kana uri mwana akanaka mama vangu, ina achifunga izvi enda mai vambofa vakati mwana wantaurire izvi. Mai havadaro because mwana anenge aona something. But approach yako Chikanza, tinokuziva, but approach yako usadaro. Ini am not of that thing really handisfarira. I talk to everyone and handisarudze. Saka unofona mama tarisa yako ndozvokutsvaga Chikanza ndaita izvi ndazodai chitika ndo zvinoitwa, kwete kufona uchitotuka uchibvoti aiwa zvina Chikanza mwana uri mwana kaiwe wakabuda mudumbu maamai, dumbu iroro rakafanira. Saka unotaura zvakanaka mama, andandikumbira pfungwa yangu yakadai zvinobva tanga kuti makaita kupuwa awadi. Sauda kuti ndoneidzorera here naChikanza. aiwa kwete mama, ndine urombo ipapo zvaunoita kaChikanza chinzwa. Yes mama. Kana uchitaura namai ndimai atisipa hondo ina don't fight. Ndikunzwa wangu sometimes unotifonera uchitituka uchifona uchiita seuita izvozvo unenge uchikanganisa. Inini ndiri munhu wokutaura naye zvakanaka because I don't fight, handipindire munyaya dzavanhu, handina makuhwa, handina chinyi. Handiti mama kune nzvimbo yakati makambosvikako here kuti waita mwana wangu rega ndiende. Zvino kati akutanga inokutuka aiwa Chikanza mwanangu, kana ivo Mwari chokwadi. Inini handisita type, handirwe navanhu. Ndinotsvaka kuti undifonera pane zvawaona. Waimbondifonera nenyaya dzekuona nebhomo uchidii and I didn't even go nemasoja acho. I never even did. Ndakatogara ku back row and I didn't even participate. Ndaingoteerera because ndodzinza rangu. But ndakaona wako Chikanza mwanangu aiwaka. Mama tarisa yako, mama tarisa yako, namba yangu ikana mapaona munduudza mama ndanzwa izvi. Munozviziva here mama ndanzwa izvi? Ndo zvinoita mwana katokufona uchituka Chikanza. Aiwa ndida urombo mama, uri mwana wangu. Kana zvikaita sei, kana ukafona uchituka, kana ukanditumira message dzakawanda ukati chero makasapindura makazoti ukanditukirira Chikanza mwanangu, nerimwe zuva nerimwe gori tinosangana. I'm your mother. Handambosiyana namai vako uvumi. Ungati vakanenena mweya unayo mama, ndibatsirei. I talk to everyone, I mean it. Ngati everyone wakura kaiwa I mean it. Because handisarudze, ndinoshanda nemakomana veku-opposition vanonza nani makansera mapasikana, tinoenda navo tese tichinoita zvozviviri. Handisarudze Chikanza, zvinouya kundisa kupolitics, and politics kwacho yes ndiriko, I'm ZANU-PF, yes. But ndiri mai ndakasiya zvimwe zvezvo ukatarisayazvo background yangu unyazoona kuti and I'm just working for people. Unozviona and izvi wazviona izvi mama kuka mafu. Sa mwana aritaura namai vake ndokuzwa kuti mwanangu ndasunongera kubatarisa waita hako. Saka unofunga kutanga sei ndodini unakapa nenyaya dzakati tichitaurirana zvakanaka. Zvino zvokutanga kuti makapuwa awadi mukazoti Chikanza usadaro. Chikanza mwanangu kubva nhasi iwe ndifonere kana pane chawaona. Mama ndaona chakati asi ndofunga kuti makadai ndoita izvozvo. Chikanza ndaita izvi. What's the response? Kudi waonei? Ndokushanda kwandinoita kuno ndo mashandiro angu Chikanza. Aiwa ndatenda zvikuru samama. Ndisiri munhu ako uchitomboita sezvita zvako unochitoisa zvako time yako because inini ndinoshanda nemunhu wese. Hamina kwazvakangobva mwoyo wangu, ndinoshanda nemunhu wese Chikanza. Zvino zvindikaita sununguka kufonera kuti Chikanza iwewe ndikunetseka nezvakati tsvagiro koko uri kunzwa kuti zvakamira sei ndodini. Ndinoshanda nemunhu wese. Zvino iwewe unotuka Chikanza, unondituka usadaro mwanangu.
mama enda yapa, mama ndanzwa izvi, kufunga kwangu mukadai zvinodini, totaurirana semwana kutaura mai vake. Ndokuti tikanza izvi hazviiti because of zvakati uri kuzviona sei, tozvinoitwa kwete kufona uchituka kuti makapuwa award. Award ndeyekuti chii? I work with everyone and I go to places. Zvandikusiya ndagadzirisa zvikutsena kutsvaga tumari handiwani mari government. NGO yangu inozvionera ndinorima tumatomato nechitengesa ndichita stable ndichidini ndona mapartners ari muno mangu noenda kuzvimbo dzanozati kukanyanya zvimwe ndokama endai nekuona community mavideos edu zuva nezuva nekuti kusubscribe mahara musakanga nekushare nekulike mavideos edu zuva nezuva muri Zimbabwe.